maybe for just a minute. We are all away through social media, even by news. Good next day, I think I'm not second road. You know, I think you know, but when you are mature, you pay 17, finish your words. So what we need to do, is to get a short prayer. Yeah, matarasikirwa vamwe ngarasikwa nabereki umwe ndiye mbereki wacho wanga asina zvinongodaro daro. So just to pray kuti Mwari varangariro nyika yedu. Accidents history kana itika kune vamwe vanhu zvikaitika kumba kwenyu inhamo. So sevanhu vano understand kosha kweupenyu, maybe we can pray for a minute. Mwari vagone kunyaradzawo vafirwa uye Mwari varangarire nyika yedu. Father, we thank you. Tinokutendai Mwari nechipo cheupenyu, tinokutendai Mwari munyika yedu yeZimbabwe mweya wemaaccident ngaushayiwe simba, mhuri dzarasikirwa Mwari dzinyaradzwe munyasha nekuchengetwa nemi. Ropa rinodeuka Mwari takukumbira the covering of the blood of Jesus. Mweya wemaaccident ngauregere kutora ushe munyika yeZimbabwe. Mweya wenjodzi ngauregere kutora ushe munyika yeZimbabwe. Tiri kunamata nehama neshamwari Mwari dzarasikirwa nehama dzavo utsaone kuchitungwiza wenyasha mchene wakatendeka. We pray for our nation. May the blood of Jesus cover us and protect us in the name of Jesus. Amen. Tinotenda Mwari zvikuru. I pray, may God preserve your family. May God protect you. May God protect your family. May God protect you. Iwewe chengetedzwa pabasa pako, chengetedzwa pazvinoitika ngazviitike zviregere kubata pauri. Kwa zvinoitika nyangwe zvikaitika, even uri among, uri pakati pevanhu vari kurwiswa, iwe wanirwa nyasha. Zviriko kuti 1,004 on your left, 10,000 on your right, ashoko rinoti it shall never come to you. May the blessing and the favor of the Lord be upon your life. Sarahabu wakaita sungano nevana veIsraeri, ukachengetedzwa, akachengetedzwa. Mwari ngavakuchengetedze. Munamato wangu mangwanani ano, even mu accident iyo yemubhazi iwe urarama, even wapinda mutsaona mu situation inonzi vazhinji vakapara, ndiri kunamatira iwe kubika, especially you and your family, you and your family, you and your family, you and your family. May this way shoko ringarifambe newe pazvichaitika. Mwari vakujengesa ugoziva kuti neimwe nguva nerimwe gore Mwari vakataura kuburikidza muvhangeri wavo akaisa munamato weprotection. Father, I pray. Father, I pray. Father, I pray. In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God protect you. May God protect you. Nyasha ngadzikuvhumamire. Mwari ngavakuchengete. Mwari ngavakugonese. Patsaona dzemimigwagwa njengeswa. Pazvinhu zvinorwisa upenyu hwako njengeswa. Pazvinhu zvinorwa nedzinza rekwako iwe njengeswa. Pamhepo dzinosimuka, pangave pane magunshots, pane magunfire, pane zviri kuitika, pane robbery nezviri kurwisa, iwewe rako business, iwe wako upenyu ngahuchengetwe nezita raJesu, nezita raJesu. Mwari wakatendeka, muchene wakarurama. Nyangwe masvingo eJeriko akawira pasi, asi nekuda kwokuti Rahabhu wanga wakaita sungano nevanhu vaMwari. Joshua chapter 2 verse 17. Before they left, the men told her, we will be bound by the oath we have taken only if you follow these instructions. Sungano yako nedenga mangwanani ano ngaive kuti denga ngari kurangarire uchengetedzwe. There are times ekuti people just die very innocent nekuda kwokuti pavanogara nzvimbo yavari pane robbery yaitika, kana kuti vangofamba nevamwe vanhu ndokubva vangopinzwa mucrossfire. Ndiri kunamatira protection rako ropa, not your blood, not your head, not your blood, not your head, not your children, not your business, not your career, not your husband, not your wife, not your marriage. May God preserve you. May God protect you. May God favor you. May God protect you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Chengetwa, chengetedzwa, nyasha ngadzikuvhumbamire. Mhuri yako ngaichengetwe. Vana vako ngavachengetwe. Wanano yako ngaichengetwe.
nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Rakatabusha takayadabusha rededelebushi atatalamonde ragadaya solebushi akata reboshalika. Joshua chapter 6, Joshua chapter 6, Joshua chapter 6 verse 25. So Joshua spared Rahab the prostitute and her relatives who were with her in the house, because she had hidden the spies Joshua sent to Jericho. I'll repeat, Joshua chapter 6, 25. So Joshua spared Rahab the prostitute and her relatives who were with her in the house. Joshua 2:15 yataridza kuti imba yaRahab yanga iri pamadziro eJericho, on the city wall. Her house was built on the city wall. So vanhu pavakatenderera mashongo eJericho akawira pasi, Rahab wakararama, kwete kuti akatiza kubva ipapo, but sungano yaakaita yakanobata the foundation yechidziro. Sungano yaakaita verbally yakanobata zvinobatika zviri tangible, the foundation yechidziro. Her house, she was preserved, iye nehama dzake with her relatives. Mwari ngaakupe favor, nekuti favor painobata muupenyu hwako itapukire kuvana vako, itapukire kumunin'ina wako, kumukoma wako, kuhanzvadzi dzako, kuvabereki vako. Mwari ngaakupe blessing, ngaakupe grace inobata nehama dzako. Rahab was preserved and also with her relatives. Sungano yakaitwa na Rahab nevarume vatumwa naJoshua, but hama dzaRahab dzakararamira sungano yakaitwa na Rahab. Vakauya mumba maRahab, chidziro, foundation, the shaking, the earthquake, ikarespect an oath. There are many earthquakes, kune zvinorwa neupenyu hwevanhu, but iwe be rooted in the grace of God. Be rooted in the favor of the Lord. May God preserve you. May God favor you. May God bless you. May God protect your family. May God protect your business. May God preserve your children. Pavanofamba nyasha dzivavhumbamire. Every plan of the enemy against your life must be put to shame. In Joshua chapter 2:15, Rahab waigara pamadziro, akaita sungano nevarume vatumwa, akavaburitsa nerope nepawindo, because her house was on the wall. Vana veIsraeri pavakatenderera Jericho, masvingo eJericho akawira pasi the walls. The part isina kuva affected, ipart ine munhu waita a vow, waita an oath, sungano nevanhu vaMwari. Sungano yaakaita yakanobata the foundation. Masvingo eJericho paakawira pasi, Bible riri kuti pana Joshua chapter 6 verse 25. So Joshua spared Rahab the prostitute and her relatives who were with her in the house. Mumba maRahab makaprotectwa mukavigwa maspai anga atumwa naJoshua, akaita sungano nawo, a verbal oath yekutaura nemuromo, mazwi akano affecta foundation yemba yewall, zvekuti pari kuwira madziro pasi Rahab unochengeteka. Ari kuchengetwa sei? Iye ari pamadziro ari kudona. Sungano yaakaita yakanokonzera kuti zvinhu zviri tangible zvinobatika zviresponde kuoath. Ndiri kuita sungano newe mudikani mangwanani ano, yemunamato wandiri kunamata mangwanani ano. May God preserve your career. May God preserve your business. May God protect your children. May God protect your family. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rahab wakachengeteka achigara pamadziro. Haana kutiza, haana kusuduruka kubva pamadziro ari kudona. Sungano yaakaita yakakonzera kuchengeteka kwake. Ari panzvimbo inonzi aite iri kuwira pasi. The earthquake, kusinka kwewall, hakuna kuaffecta Rahab. You are in a place, uri pa business, uri mu environment, ine zvinhu zviri kudzikira, zviri kusinga, zvisiri kusimuka, but not your career, not your business, not your children. May God preserve you. May the favor of the Lord be upon your life.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mwari ngavakuwanire nyasha mudikani. Chengeteka protection ya Mwari iyo pamusoro peupenyu wako. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen.